together. Yes. We are saying enough is enough. Shall I say? That's it. So I want us to say to Muroma Pembe, just let's up here, my Pembe. Chiranga the right time, Zwara, and us at the same time. The TT came over. Enough is enough. We're 17. After the abduction of Itai Dzamara, we all know Kutichi Tikoichi, Masairi Rakashan, Wanani. We have never minced our words regarding who is responsible for Itai's disappearance. It's Zanu-PF, and the responsibility lies with Mugabe himself. He must account for Itai. And Isusu, in the time past, whenever we gather panzvimbo yakaita seino, tichicherechedza kumbunyikidzwa nekutorwa kwakaita Itai, mapurisa vaiita basa rekutirova, mapurisa vaiita basa rekutiita zvinhu zvisiri pamutemo. Asi nhasi, Isusu, we do believe in the way of love. We believe that love is what's going to cause us to win this battle. This battle chai wina nekuda kwerudo, and we have our ambassadors vanovana vedu. Kana Isusu vakuru tatadza kudzidzisana rudo, vana vedu ndo vachatidzidzisa rudo. Itai amen. Ahoi makomeres, ahoi. Ahoi mazimbagwa, ahoi. Saka vana vedu, just to demonstrate to the police, but we mean well, all we want is a better Zimbabwe. All we are demanding is kuti Zimbabwe yedu inake. We want to demonstrate kuma prison, to rakenda nevana vedu vachivapa mapurisa. As you all know, varumwe zuro raiva birthday raItai, and we are also still celebrating upenyu hwake. Mwari akamuitira zvakanaka, Mwari akatiitira zvakanaka kutipawo chipo chakadaro Itai Dzamara. Saka isusu tiri kuti kumapurisa, as we celebrate upenyu hwaItai, vatinoziva kuti vakambunyikidza ivo pachezvavo. We want to show them and demonstrate love, rudo, nevana vedu. Tiriteze. Saka zvatichaita ugo vanhu vachititungamirira, and we just present our flowers to my queen cake kwedu kwatinato kumapurisa, and then we come back, we carry on with our program. Tichazopiwa ma solidarity iwe nyarare. Tichazodzoka pano topiwa ma solidarity messages from different organizations. Masitizen vakamira uko, nyamwe ari kutya, we are saying, do not be afraid. Zimbabwe ndeyedu. Hatizi vauyi. Hatina kuita kuuya kuZimbabwe. This is our nation. And we have the right to do anything chiri constitutional. We have the right to do anything chiri legal. Hapana chiri illegal chatiri kuita. Pakuungana kwataita pano, nhasi taungana pano kuti tikomemorate kumbunyikidzwa kwakaita Itai Dzamara. So do not be afraid, join in and let's go together. Saka tichaimbirwa kambo, and then vana inini navazorwadza ulid vana vamwe vese muchitera kumashure kuwana, we will present our flowers, we will present our cakes kumapurisa. Handitira. Saka tichaimbirwa kambo tichienda. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page, 263chat.